but pane kulika kwaita video yalika iyi yekurarana kwevanhu. Inini handisini ndirimo muvidhio. Unfortunately munhu arimo muvidhio iyoyo murume wangu handitika akandiroora handiti. So pavidhio iyi yakarekodwa, I don't know kuti vakawirirana here kana kuti no one knows, because munhu arongoti video ndeyekare zvikazodi. Inini handizvibelieve, I'm not believing that. I know kuti video it's recent and mascreenshot aripo. So video iri kubuda vanhu vachidanana vachiita zvebonde, handiti muri kuona. So yatumirwa maikiki guys. Saka inini ndati ndizvitaure panapa kuitira kuti vasazonzi ndo valikisa, handiti, because uyu handisi kutaura zita rako handimboritauri. X uyu muya wokudanana nabamukuru uya but pane kulika kwaita video yabanguru anova uyu baba vaJojoa. Ndakakudza kuti haasi kumira, ari kutozama zvese. Ane video yake iyoyo, video yatumirwa kuna maikiki, vanhu vari kuitana kuti aratidze kuti tiri tese, handiti, of which ini ndabva ndazviona. Saka handizivi hangu the motive yevidhio, handiti. So let me say this kuitira kuti zvisazonyanya yes, vanhu vachatotaura. I know kuti vanhu vachataura, zvisanyanya involve inini, because izvo ndezvenyu muri mega makabudisana muri two. Obviously achati kana kuti anoda kuitawo socialite, I don't know guys, chingobvura page pamwe unogona kufollowewa, because what's the purpose of kulika video kuenda kuno munhu waunoda, anti muri kuti munodanana motorana video mobudisa out there. So I just want to say kuti video ikabuda, it's not going to be my kiki vanenge vaibudisa, because vatoti I'm not going to do that, she's not going to do that.